triple Z. Unovotera triple Z. Ndonge kangere. Ndonge funa yo. Kuona umuti esibhegera noti mapanato. Asina mari yokuya chemistry so tatato muti. Kunhono si sibhadhare imari hospital. Imari sebenze hospital. Ma imbhedha ive kuhospital. Noti mapanato. Abantu bayafa kuonala vangatori imari ingeko yokuti vayatenga muti emakhemisi. Kusapota one individual. One munhu instead yokusapota hospital ichapinda vanhu vese ava vachindorarama. Ndozvandiri kutarisira. Saka triple C ndinoona kuti ichaita saizvozvo. Zvakare hatidi kungoudzwa nyaya yekuti tagadzira rodhi. Takagadzirwa panzi masvingo nekapeti. Takatarisana nemasvingo pakapeti. Hapana mumba muti tingori nenzara tiri marombe kumasvingo asi tiri kutarisana nemasvingo pakapeti. Haisiyo development yatinoda. Tiri kuda maindastri vana vadiwa nemaindastri. Ndiri kudzidzisa mwana wangu kuti aende kumaindastri noti kutengesa matomatisi. Kuti aende kumaindastri noti kusha Scania. Zvirikuitwa nezvano pfu ngazvipere.